vazukuru vasekuru Saint, inini sasekuru kazvimwe zvachona zvinoti jamba so nyaya dzachona pamwe patine tichitouya nadzo kwamuri sevazukuru ndimi muchiri kunzwisa kuti zvinhu zvinofamba sei. Handiti saka mune mufanira kutitaurirawo kumakomenzi kuti tizowana zvekutaurawo panext time kana tichiita mavidheos anenge akafanana nevidheo yatinenge tamboita tisina information yakakwana. Sasekuru ndinoonerera zve right. Mufaro wangu kugamuchirai pazuva ranhasi vazukuru vangu. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chakumira, please subscribe to this channel. Thanks very much kuna vanoramba vachisapota musha, vari kuramba vachitsigira nekuona mavideos uye nekusubscribe. Thank you very much vazukuru vasekuru Saint. Right, inzwaika vazukuru ngatitaurira kumakomenzi nyaya yandauya nayo pano nhasi. Handiti sekuzvasi kwenyu Peter murozvi mukuru Dehwa Moyo. Handiti right, Peter Moyo manje ane mudzimai wake waakaroora mudzimai wake anonzi Yekaro. Karo kunzi anzi akambotenga BMW chichi mumasocial media umu, ndiye mukadzi wani waPeter Moyo, so ndiye mudzimai wake. Handiti but mukuverengawo kwandazoitawo ndasangana neichi chandaisa apapa. Right, ndo proof yandasangana nayo, ndiri kutaura zviri apa. Handiti vazukuru ndiri kutaura zvandaisa mazaidi. Peter ari kunzi iye akaroora naKero but havasati vakamboonana, vakangoonana pasocial media. Saka handinzwisise kuti zvinofamba sei marriage dzemichato yemumasocial media. Karo anonzi iye ari kuUnited States of America, handi ndokwaari based. When Peter wedu hatomuziva ari muno uyu pamiri paseri apa. Handiti ndewedu kamuno muZimbabwe, mukomana wedu Peter. Handiti hanzi havasati vaonana but hanzi vanhu vanodanana ende vanhu vanosapotana zvikuru sei musocial media umu. Marriage yavo vanosapotana pasocial media. Also Peter hanzi anosapota zvakare mwanasikana waKaro. Handiti waKaro, Peter ndiye andori dedi kune mwanasikana waKaro but naKaro havasati vaonana. So ndoyandati ndimbouya nayo timbozombotaura pano vazukuru kuti munozviona sei marriages kana marelationships anotangwa musocial media, online dating. Munoionawo sei vazukuru, because nowadays isusu tichikura zvakanga zvisiko but maybe nekuda kwetechnology nekufambawo kuriita makore takuona kuti vechidiki makuva involved zvakanyanya panyaya dzeonline dating. Unonzwa kuti handine mukomana wangu asi ari kuchando, ndine mukomana wangu ari kuSouth Africa but iwe uri kuBotswana, umwe ari kuNamibia, umwe ari kazhinji vanhu vasati vasangana. Munozviona sei wanano idzodzo dzakadaro? Munodziona sei dzinofamba zvakanaka here? Dzinozova wanano dzinosimba here kana kuti iwanano dzinogona kusamira zvakanaka? Munozvionawo sei? And inini hanguka I understand zviri kunyanyoitika nenyaya yekuti zoni mhuri yedu kana kuti vazukuru vangu vakawanda havasisiri muZimbabwe, vapararira, vatekeshera nepasi rese. And you find kuti muzukuru kwaanenge aenda kwaanonogara sometimes anogona kushaya munhu wekwaanobva wekudanana naye muZimbabwe. Handiti the only option inenge avepo ndeye kuenda online onosangana nemaZimbabwenzi, ndeye kuuya pano pachannel pasekuru oti sekuru itai kuti otisanganewo tididi. Ndo masanganiro ari kuita vanhu. So what do you think nenyaya dzeonline dating vazukuru? Tine example yandauya nayo yaPeter ane mukadzi wake anonzi Karo and is a wonderful daddy to Karo's daughter ari kuZimbabwe. Handiti what do you think marriages akadai vazukuru vangu, kuitira next time kana sekuru vavo vachiuya vachitaura vanenge vachitaura vane information yakakwana. Kana vane varipo vakawanana vakaroorana sezvakaita Peter naKaro, uyaiwo kamutiudzewo tikukongratulatewo ende tive neexample yekuti aiwa tina ningi zvakafamba zvakadai apa vari vese. Ndinoti sasekuru venyuka
ndafara chaizvo ndakuonai pazuva ranhasi. Ngatitauranei kumakomentsi murudo.